Ndoda kupinda munzira Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndoda bhuku yaJob. But as we get into the word, I want to say to you, never in your life allow the things that you don't have. Never allow in your life usambofa wakatendera the things that you don't have to make you forget the things that you have. Mandizo. Usambofa wakatendera zvauri kunamatira nezvauri kusvika kudai Mwari akuitira icho nechocho. Usaite kuti zvikukanganise zvauinazvo zvakaitwa naMwari. Never allow that. Ndoda kuti uerenge bhuku yaJob chapter number 1 verse number 10. Verse number 10. Job chapter 1 verse 10. Hamuna kumupoteredza here norumhanda, iye neimba yake, nezvose zvaanazvo pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaboko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Ngatidzokororei pavhesi iroroyo. Hamuna tidzokorodza verse 10. Rechirungu rinoti kudii rechirungu? Job chapter 1 verse 10. Hast not thou made a hedge about him, and about his house, and about all that he had? Mababira kudhara wanzwa wachiti ana hesti awo unoona chirungu chihombe chaicho. Handitika, have you not made a what? A hedge about him? Ndizvo ka? Hamuna kuisa here ruzhowa around him, not only here but also about his what? His house, and about all that he has on every side. Hamuna here kukomberedza iye, hamuna here kukomberedza imba yake, hamuna here kukomberedza zvese zvaainazvo pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaoko ake, pfuma yake yakawanda panyika. Thank you, young man. Oh, ponisi, ponesi,
ndeyekuti unobatsirwa naMwari. Amen. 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 Ndati unobatsirwa naMwari. God will help you. Oh my God. Hallelujah. Ndati unobatsirwa naMwari. Amen vanotenda. Amen vanotenda. Panoma munhu anoti handina munhu unondibatsira, handina unomira neni, handina unotipa ndiri, rega nditi mangwanani ano ndati unobatsirwa naMwari. Amen vanotenda. System yatiri kurarama haidi kusapota mumwe, but rega nditi kwauri unobatsirwa naMwari. My God, hallelujah. Ndati zvimwe zvinhu hazvisi kuitika kwauri kwete nokuti wakachenjera, asi unobatsirwa naMwari. Oh, Mwari unogona. Hallelujah. Pano pane zvinhu hama dzangu, kune nhaurirano dziri kuitika kusina job. Ndikubata. Amen. Kune dhaurira havasi kuchudza chechi, varugona kupfekeza mwana wechechi. Hallelujah. Mana amai vakatiza chechi vachienda. Right, hama dzangu. Nhaurirano dziri kutaurwa idzi hadzizi kuitwa mupresence yaJob. Job is absent. Ndimwari na Satani wataura kuna Mwari. Amen. Manzwi ari pavhesi namba 10 akudzwa na Mwari pamusoro apo kuti waona here. Amen. Vanonamata. Unozviziva here kuti denga rine varinotemba. Amen. Hama. Denga rinotaura nezvako kwausiriwe. Usiko kudenga Mwari vachiposta naJob. Waona here munhu wangu Job? Wamuona here? Satani akati aiwa. Don't talk about Job. Amen. Ndopaunonzwa pavhesi namba 10 achiti makamukomberedza neruzhowa. Iye namba 1. Makamukomberedza iye namba 1. Makakomberedza mhuri yake, makakomberedza zvaainazvo kumativi ose, mukamuropafadza nepfuma panyika. Satani ari kuudza pane sikireti inozivikanwa. Job haasi kutomboziva zvimwe zvake, ari kutomboona kuti zviri kuitika, maitikiro ari kuita zvinhu aya vari kukodzera kuitika kwacho, vari kuziva. Ndiri kuona Satani ane taimi dzaazama kuda kunanga kuna Job semunhu. Ane taimi dzaazama kuda kuenda kuna Job semunhu. Ane taimi dzaazama kuda kuenda pazvinhu zvina Job kwenguva. Saka kwaari mukukoniwa kwake akuziva reason. But Job koma haasi kutomboziva kuti sei zvimwe zvinhu zvisiri kuitika. But secret yacho ndo yaakutaurwa panapa manje. Vana baba namai, ndati unobatsirwa naMwari. Ndati unobatsirwa naMwari. Amen vanotenda. Amen vanotenda. Satani anoti Mwari makakomberedza Job neruzhowa rwenyu. Ndoda kuti ndikuzivise mangwanani ano. Ndoda kuti ndikuzivise mangwanani ano. Pane zvaida kukuataka as a person. Pane zvaida kurwisa your life as an individual. Pane rumwe ruoko, pane heji yakakomba life yako yekuti zvinouya pauri, zvinorovera pauri iyoyo, zvotadza kusvika pauri, wototadza kunzwisisa kuti pane zvisiri ndondotsvika here. Ndati ndine umwe anondibatsira, anondidzivirira kunyange pandisiri kuona. Amen.
Makamkomberedza Mwari, makamkomberedza neruzhowa rwenyu. Can I say this to you? Hausiwekakuye paunofamba wakakomberedzwa neruzhowa rwaMwari. Oh my God, wakakomberedzwa naMwari. Paunoenda kubasa wakakomberedzwa naMwari. Paunoenda kumusha wakakomberedzwa naMwari. Kumaraini kwamunogara chechi haigare kwenyu, bali makakomberedzwa umba kwenyu. Chechi haigare kwamunogara, asi makakomberedzwa naMwari. Ndopaya patinoti varume, kana Jehovha ari kurutivi rwangu, hapana chinondiwana. Wakakomberedzwa naMwari. Mwari vakakukomberedza. Mwari vakakukomberedza. Ruzhowa rwaMwari. Amen. Amen. Hai. Kudara akazama. Akupatotira namandoro dzemushando iri pastate house paya. Akupandoro dzemushando ndomusho. Ipo paya. Musanyemberana akazama. Zvazvoda hamuna simba amani ngambonokusha motikari musanyemberana. Sikamna. Msauza munhu aina ndapa vanhu ndo vanopusha motikari. Mota yenyu inenge isinakuita musara ipo paya. Uye ukatoona mota yako ichiita musara, usaijaidza kupota uchuya nekuyeuko. Teerera nekuzasi uyo unoitira musara, unoitira musara mheno kwainenge yaitira musara. Paitika musara unozozviona kuti masero unayo, unoisunda motokari. I remember kare vanamai vangu vachibva kumakirabu ezvekurima kwavaibva kunoimba bhazi raita musara ndokufira paya. Zvokuti kuti ana chembere zviya musanyembera vanhu. Unozodhiska muri bhazi rinopushwa navakadzi vakuru vachembera richifamba richienda. Aikona mukuru ari mukadzi haasati atosvikirwa, haasati atoudzwa pane vari bhazi. Vagari vakachengeta vaya vanopedza newe. Iwewe wega unotozvinzwa kuti panapa hapasi pekuita musara iwowo. Ngatipushei zvinhu zvedu tiende, because zvakakomba izvi hazvitambe nevanotambira pana aikazve. Ini ndine life iri mukati macho. Patapa pane vakachengeta zvakakora. Patapa sanyemberwa mwanangu. Wakachengetwa naMwariwe. Ndati wakachengetwa naMwariwe. Ndati hapana chirwere, hapana duku tinonyembera vanhu vanozama mwanangu. Vamwe vanoronga against your life. Bali kutorarama kwauri kuita ruoko rwaMwari rwakachengeta your life. Varume dai zvese zvaidiwa navanhu pamusoro pako zvakaitika. Kutaura kuno kwamhera kuti bhonzo rako dai ranga richikwera. Dai bhonzo rako rakasopera kutaratara. Anything about you, anything about your business, vanhu dai vakatopedza nebusiness rako kare, rakaparara kare. But izvo zvikurarama kwariri kuita, makandikomberedza neruoko rwesimba. Amen. Amen. Amazana. Amen. Kumamisha kana muno tinoisa kumamisha tainoisa unoisa fenza achikutenderedza. Muno munhu wapajura oro kuti aone vana mukati meva avatomboda kuona rusvingo irwo runokuudza kuti gara ikoko. Isu togara muno rwakachengeta vari mukati. Listen to me. Isu tagara mukati pane ruoko runopfuura jurawo. Amen we. Takanzwa majurawo akareba achinzi akasvetukirwa navanhu vakapinda mukati. Pane ruoko rusingasvetukwe runonzi ruoko rwaJehovha. Mwari wakatichengeta, Mwari wakatikomberedza. Vana baba nanamai tinobatsirwa naMwari. Mukaona tichifamba, mukaona tichirarama, tinobatsirwa naMwari. Hatingozviita nokuti tinogona. Ariko mubatsiri wedu, ari pedyo panguva dzokutambudzika. Kunobatsirwa naMwari. Amen. Semunhu. Kwete semunhu chete, basi semunhu. Munobatsirwa naMwari. Mwari mubatsirwe muri yenyu. Amen. Ndati Mwari mubatsirwe muri yenyu. Mwari mubatsirwe muri yenyu. Mwari mubatsirwe muri yenyu. Mwari mubatsirwe muri yenyu. Vana baba nanamai, divine enablement. Tiri kuti Mwari unotigonesa
zviya zvatakanga tisingagone Mwari munotiitisa zvatisingagone kuita. Mwari muri mubatsiri wedu, Mwari muri mubatsiri wedu semuri. Handizweyo avarume, usanyepera vanhu, usanyepera vanhu. Tinobatsirwa naMwari. Hapana anogona kurayira vana, hapana ndinzwe mwanangu unozama. Chinoita kuti mwana wako ave a daughter or a son with a difference. Haisi shangu kana bandi vana baba. Tinobatsirwa naMwari. Tinobatsirwa naMwari wekudenga. Amen. Vanonamata. Semuri tinobatsirwa naMwari. Mwari mubatsiri wedu. Ngati tinobatsirwa naMwari. Izvo zvinotaura nezita raJesu weNazareta. Mwari uyu ane tsitsi uyu ngaakubatsire as an individual. Mwari uyu ane tsitsi ngaakubatsire semuri. Zvamuri kufunga kuti muri beka ngauya kuzobvisa mangwanani ano. Tine mubatsiri wedu anonzi mubatsiri ari pedyo panguva dzokutambudzika, pamunoshayiwa hope semuri. Mwari ngaave mubatsiri wenyu. Zviroto zvenyu pazvinoramba semuri, Mwari ngaave mubatsiri wenyu. Batsirwa naMwari. Ukabatsirwa navanhu vanonetsa, vane nyaya dzako mangwana, pane ukabatsirwa naMwari. Muri mubatsiri wedu Mwari, mubatsiri uri pedyo. Job Mwari makamukomberedza. Amen. Makamukomberedza imimi Mwari. Inata Job ari kuti naMwari as long makamukomberedza Job akabatsika. Amen. Amen. Uri pano here aubatike nokuti wakakomberedzwa naMwari. Aubatike iwe pane zvikusherera tobata your life kukutonzera kumashure, vanhu vakakomberedzwa naMwari. Mhuri yako yakakomberedzwa naMwari. Mhuri yako yakachengetwa naMwari. Not only that, but bhiriro rati ameniwe Mwari makachengeta zvinhu zvake mativi ose. Chako chese chakachengetwa naMwari. He is our keeper. May God keep your business. May God keep your finances. May God keep everything that is associated. Chine connection yako iwe ngachengetwe. Ngachengetwe naMwari. Ndati ngachengetwe naMwari. Vamwe vanoenda vari kumabhodha handiti vari kuzvikoro kwavari. As long chine connection yako iwe Mwari ngavachengete ikoko. Iwe uri kure kuti Mwari havasi kurezve. Ndati Mwari ngavachengete. Everything that is your name, may it be covered and protected by the Lord. Mwari vekudenga ngachengete. Ngachengete kumativi ose. Zvoreva kuti anonovata hope dzakanaka nokuti kuna Mwari unochengeta. I love security guards. I love them so much. They are doing a wonderful job. Wonderful job. Many times when we are asleep, our assumption is they are up. And many times takavata pakufungidzira kwedu kunoti vanenge vakamuka. And they are doing a wonderful job. But let me say this to you. If you can sleep, I can also afford to sleep. If you can sleep, kana kuti kunakubata, ndinenguva dzandaivavarika kuda kumuka ndakatotadza. Nokuda kwehope dzinokunda. Saka dzimwe nguva dzauri kufunga kuti Mwari kuchengeta, ari kuchengetwawo. Muchengeti mumwe chete wandinoziva asingavati anonzi mudzikinuri waIsraeri. Havatwe hope haakodzire. Ngatiitei zvatinoita pamusoro pezvose. Kuna Mwari unochengeta. Kuna Mwari unochengeta vanhu vake. Chengetwa naMwari. Dzivirirwa naMwari. May God keep you. May God keep your investment. May God keep you. May God keep your investment. Uchagoneswa naMwari. Amen. Vanotenda. Handati unogoneswa naMwari. Hallelujah.
Hallelujah. Job anoti Mwari makamuita sei? Makamuropafadza nepfuma yakawanda. Makamuropafadza nechini? Makamuropafadza nepfuma yakawanda. Vanhu vaiona madhongi, vanhu vaiona mabhiza, vanhu vaiona mombe dzaJobhu, vaiti Jobhu atenga mombe. But kune kuri kubva zvinhu zvaJobhu izvi zvanzi Mwari makamuropafadza nepfuma yakawanda. Vanamu, today I break every curse. Ndinodamba musungo wekutukwa. Nditaure kuropafadza kwaMwari. Nditaure kukomborera kwaMwari. Ndinzwe vananga. Mwari ngaakupe njere. Paunotenga mombe, ngairege kungova kutenga mombe chete, ngaive ropafadzo yaMwari. Paunotenga chawatenga, ngachitengwe nokukomborera kwaMwari. Makaropafadza Jobho nepfuma yakawanda. Mwari wekudenga ngaatipe nyasha. Hatinamate a poor God, tinonamata Mwari mupfumi anoti nyika nokuzara kwayo handezvangu, anoita oni makomo, anoita oni zvipfuwo nezvisikwa. Mwari ngaakomborere. Tinonambura musungo wekutukwa tichitaura kukomborera kwaMwari. Mwari ngaaropafadze. Taibhirani zvaakabata nemaoko, makaropafadza Mwari. Zvaobata namaoko ako, Mwari ngavaropafadze. Mwari ngavakomborere. Mwari ngavakomborere. Satani hazvisi kutaurwa kudenga. Makorte edenga vedenga vari kutaura ndi Satani ari kuita identify. Mandizwa? Asi vanhu vatumwa vakagara mudenga vari kuudza Mwari kuti muri kuona Mwari, tine project yatinoda kuita kuna Jobho. Ndi Satani ari against what God is doing. Ari kuti Mwari makamukomborera munhu, akaropafadzwa nemunhu. Vana baba nana mai, may God bless you. Oh my God. Oh my God. May God bless you. When I say may God bless you, and I know something this way, Chatinoti, may God bless you. Blessing, I do a seman. And then you pass my head. A blessing, I do a seman. Did you see that? Blessing, I do a semotoka. But the blessing is Simba, not to Zamota. Is Simba, not to Zaimba. Mwari ngakukomborere. Ngakupe power. Ngakupe Simba yo. Rekukona kwatika nekutonza. Wakaropafadzwa naMwari wewe. Uye nasi ndinotaura izvozvo. Hakuna unotuka wakakomborerwa. Hakuna unotuka wakaropafadzwa. Vanhu vakataura ipata havatuke wakakomborerwa. My children are blessed. You wonder why? Thank you. Amen. Thank you. Thank you. You wonder why? Vanowisa vana vako. Unoza kunomowisa vanani kuomusha vanhu vanomwisira vanani. Vanhu vanomwisa aka. Katikitiki kaomusha kokadiki. Mhepo dzakadai. Unoza kuna vana vadiki vanotaura mhepo dzisinei nezera. Amen. Ndakambochema ndaenda kanimwe kuseti pataiparidza ndobva pauya tanamatira kamwe kamwana small girl. Mhepo dzaiva nenana iyeso hazvidzi. I cried. Chandakachemera kuti kamwana nezera iyo kurwisa ikakana. But unozirei vanhu havarwisa akacheti, vanorwisa mangwana ikaka. Vana mangwana vanoona pakanonaka ndokavanofana vagarira. Amen. Nefuture yavanoziva kwauri mberi. Ndosaka dzimwe nhamo dzavo unoshaga kuti nhamo dzavo ndikabuda pane imwe ndakuenda pane imwe, ndikabuda pane imwe ndakuenda pane imwe. Unoziva kuti umwe munhu anotangirwa kupa testimony neimwe nhamo. Usati wauya nechapupu chesvondo yakapera chezvakaitwa naMwari,
imwe inenge yauya inotokutaridza kuti Mwari ungapupura manje nezvakanibata izvi. Apa vanhu unova wakutiva kuti vanhu vanoziva zvakanidzvanya izvozvi zvinokukanganisa zvakaitwa naMwari zvese. Vanhu vakuti kutaurire wakakomborerwa iwewe naMwari, wakaropafadzwa naMwari, vana vako vakaropafadzwa naMwari. Ndozokubasa hazvisi kunyatsoita zvauri kuda asi sati wakaropafadzwa naMwari. You are blessed by the Lord. You are blessed. Chega unofambira uchitwisa tsitsi, uchitwisa uropa vanhu, unoti vanhu vese vakuvhire tsitsi, vanhu vese vakuratidza kuti hai zvingakweneri zvazooma manje, zvazooma manje. This way hama dzangu, nhamo idzi dzinongonaka dziri pamuri ipapo. Ndikadzichinjanisa dzenyu nedzangu, ndopaiwo dzangu mangwana chaiye ndisati ndamuka munenge muri baba pangu nedzangu baba garai netunhu twenyu because indine dzanguwo iwe une dzako. Pandirega ndikutaurire Mwari akakutrasta ibaba mutyasira nechallenge nezvimwe zvinhu zvatarisana nemhuri yako. Handindidididzepa chatotobatsirwa naMwari, chatotobatsirwa naMwari. Mwari havaendese David kuhondo, number 1 vasina kuzodza David. Havaendese David kunorwa, vasina kuempower David with anointing. Zvoroti Mwari usati wapinda padambudziko rauri kupinda, vanotanga Bible notes with the same challenge. There is a way out. Nedambudziko rauinaro pane rodhi yokubuda. Ndodzinga here, pane rodhi yaunobuda nayo, pane rodhi yaunoenda nayo, unobatsirwa iwewe. Amen. Amen. Munoona wakomana ndazvibhaibheri aiwiswa ndiIsraeri ndizvo navaFilistia, handizvo? But Mwari kuramba vachinonetsana navanhu vari kuhondo pasina chokuti hazvishandi. Vanotomboita siraidinowa hondo panze pekutuma muprofita kuenda kuhondo, havatumi muprofita kuenda kuhondo, vanotuma muprofita kuhondo. Because kuhondo hakusomune nyaya. Tofanira kunge taakuti watoendesa uhondo wacho because vakaenda vasina chimubatsira. Saka tofanira kugadzira achaenda ikoko. Saka beta tomboconcentrata nadazvo, tombosiyana nevava varikuwa, tomboikwipa uyu, tombozodza uyu. Zvino uku vari kubayirwa kuhondo kushasha itombopuwa mafuta, itombozodzwa, zvotombodivipa, shasha zviri kutofamba, itozodzwa. Panze pekuti izobwe yobva yaenda kuhondo, haizobwe ichienda kudzokera kumombe yokuti akagadzira pedyo kumombe, vanorohwa vachirohwa zvavo, votonzwa nzara kusvika vazodzera baba, enonopawo vakoma wako chekudya. Izvi anoenda kuhondo, izvi hondo yese yaiitika, Mwari vaitogadzira munhu, vaigadzira a way out. Rega ndikutaurire, hondo dzako nezvakatarisana neway out. Ndati you are blessed by the Lord, you are protected by the Lord. Mwari vaitogadzira, vane zvavarikugadzira in your life. Zvimwe zvinhu zvaunoti ukamuka une problem yekumuka, ukavata une problem yekuvata, haikashe. Wakagona munhu ane problem dzakawanda here. Unoti kana wakamuka une problem wakamuka, ukavata une problem wakavata, unorota problem wakavata, wakamuka unoona problem. Pandega ndikutaurire manangu, Mwari wekudenga ndiMwari ane tsitsi. There is a way out. Pane nzira. Pane nzira yakaitwa naMwari. God empowers you. When God wants to help you, He empowers you. He anoints you. So unotaka kuzozwa iwewe. Yeah. Zvonge marasa kasanda muzangu. Iwe resilience yauinayo. Vamwe vada vakachikoka kare. Tunzwa unotakura atoendera mberi. Hakuna zera mberi. Amen. Amen. Kune mwana wokutakuza mugoro nemiwo vanhu vakamuona murodi vati kuitero. Iya basi. Mwana angatakuza mugoro wakati iya bisi. Kune vanhu vana matambudziko aunonyatsoona kuti upenyu navanhu vana abuse. Kadiki kakadai kakatagwa tunhu tusinei. Unongororwa kupinda mumhuri ine mutoro wokuti mwewe seunoti but ukatarisa kwauri kubva wakatobuda mune umwe, watobuda mune umwe, wawakabuda umwe tena Mwari, tena Mwari, Mwari wakazopa Mwari pamurume daudza Mwari,
dedikumba usati wapedza dedikumba izvo unosvika uku kune mamwe magomana asina kana style asina kana musoro utoti utonyatsoona kukurobe ruku nekwandiri kubva uku apana pana mumwe chete anofanirwa kukubatsira. Muri mubatsiri wangu Mwari, muri muponesi wangu. Nozogona hapana. Nobody fall I know right man. You know go that man. Mune problem zamu. Mushauri wakataka kufutu. Ndio unataka kunza twese tunana bakuita wafuza kumbe kuchiziva pia kuti hakuna musoro takakuona kushaya phone kwato twese man. Takaona bana mshanda. Bana wewe nitawe. Unezvinhu zvausingagoniwe asi Mwari ngakubatsire. Mwari ngakubatsire wakwewe. Mwari ngakubatsire wako iwewe. Mwari ngakukonesi wako iwewe. Ai. Chipinda mchamari tuzwa wako uchudzwa. Na hamangani nendo kudai mkazi wangu sana kuda. Wapinda mshamari. Uchipinda mshamari manje ushikiwa amaenda wachudza so pana meri waida nayo aitwa mkwai chaizwa iko na hiyo iwo wazopinda papya wapinda papya why unogara wakaisa musoro papiro so uchichema nini Mwari upenyu hongo karasika Mwari upenyu hongo karasika. Listen to me. Mwari vakakuunza mumuri for a reason. You are a mother in that family. You are a father in that family. You are a father. God has called you for such a time. You are protected by the Lord. Protected by the Lord. Maskati sio tunasubiri. Kuna watu there. Unapata ukimaisha shashada wana usiku anacho. Shashada wana usiku. Maskati ni namu zako mani ule namu zako. So kukada kushiba ule unovenga kushiba kwekunze. Kukada kuchela unovenga kuchela kwekunze. So mimi nasaka nini pa kujaye kwenye pati maji. Ndakata ule manangu. A night and day was created by God. Ile ya akasika makusema leo. Yale mbasi wako. Basire. Ari muri basiri wewe. Maruno basira. Anokupa anointing. Anointing is divine enablement. God enabling you to do certain things in your life. Some were anointed with Zamatombo. Jesus. Amen. Some were anointed with Zamatombo. Manifest. Diso. Vamwe vanoitwa kudai. Ava vane level yavo yanoiti yavanoda. Manizwa. Ava vanolima vane anoiti yavanoda. Vanoda divine enablement. Zvinozviye. Ava vaparidza vane yavanoda. Ave business une yako yaunoda. Handizvika. Zvoreva kuti tese patiri. You know that God to enable us to do certain things. God must help us do certain things. My God. And I want to assure you, God enables you. Number one, He gives you anointing. Number two, He will be with you. He will be with you. Mabasiriro amwari kwawo that God will be with you. Unosiweka mwanangu mwananewe that Mwari unewe. Paunofupinda paunofika kuti azviite Mwari unenge uinewe ipapo. Mwari uyu mubasiri anenge ainewe. Anoti andikusiyei kusvika pamugumo wenyika kunyange tikafamba napamupata wemumvuri werufu hatitye Jehovha nokuti imi munesu. Zvipo yenyu nemudonzvo wenyu zvinotinyaradza. Mwari ngavave newe mwanangu, ngavave newe. Mwari ngavave newe. Mwari ngavave newe. Mwari ngavave newe. Ngavave newe kumba. Andidya tirikutanga svondo nyowani izvozvo. Tirikutanga svondo nyowani. Pauri kupinda musvondo iro nyowani. Mwari ngavave newe musvondo rineri. Mwari ngavave newe musvondo rino.
whatever meeting yaungava nayo esoto ine Mwari ngapinde meeting iyoyo unoda kupinda meeting iyoyo uchizwa kuti Mwari ari meeting ine ndiri muno wega unoenda kuinterview unoenda kuba uende wega iti Mwari toenda tese ikoko ivo vane zvivindi vanobvunza iwewe naMwari vane zvivindi iva Mwari ngave newe Mwari ngafambe newe. May the Lord be with you. May the Lord be with you. And I want to say to you, God will help you. He will help you by that anointing. And He will help you by His presence. And God will help you by making sure Shakatanga apeta. Iye wakatanga basa rakanaka mauri anopedzesa. I don't mind pauri zvimwe rakatangwa naMwari anoripedza. Zimwe nguva unozva muupenyu vamwe muri mamain actors kusakufa kwenyu chinetsa. Unoona motikari yapazika kudai unozoona munhu wacho achikuda mutsambosha ukasaka akuda kubakumanjiwa but hamene kumutiwa apa akuda ipa vamwe ndinooneka kuti hayi akakuda kudara ngasimo apeka arimo here mumotikari macho ndosaka laifika kukanwa kuti nyaya dzakawanda saka akuda sei afamba sei akachita sei zvinhu zvake zvikuita sei zvinhu zvake zvikuita sei uri maineita hauda kuzvemhanya Mwari wakakuchengeta. You're protected by the Lord. You're protected by the Lord. Your time will come, but you're protected by the Lord. That you are protected by the Lord. You're protected by the Lord. Unaona sawa ikonoki wakaenda bali yake. Kumba kokuma uruwa ule. Shashato. Ya bibi yato yapo kakashika. Yenza. Anything that God has started in your life, may we declare today, it will come to pass. Anything that was started by the Lord in your life, Mwari anatsika kutanga chino panzira ochisiya. Mwari anoti akatanga chino anochipedza. I say it by the name of the Lord. Mwari ngavaite zvinhu in your life zvavakatanga kuita. Ndati zvakatangwa naMwari in your life. Mwari ngavazadzise every dream that you carry, every dream that you have. I pray to God Almighty, may your dream come to pass. Hakuna chakabunobatsirwa naMwari. Kule vane zviroto zvinopfuura zera, zvinopfuura ability, zvinopfuura resource. Pane vane zviroto zvinopfuura zera. Amen. Amen. Let's declare. Amen. Kuna ane chiroto chinopfuura zera rake. Ane chiroto chinopfuura resources awina. What you want to do nezvirikupinda mumwe mako wega unoti zvaukufunga newauri kuendeso unoti ukapedza kufunga so utanga kuseka kuti mwakufunga dzimwe pfungwa atiti atiti maprojekti aya unoanamatira kuchada uchizwa kuti project yandakuita so project yandakuita so project yoratidza kuti yabuda manje ozotanga kuti bandiro zvandaivari yacho so ndokane nyaya mari yacho kuti kutoita sei papa hamuna chirimo ability to do it haunatsoona kuti hazvichaenderana kugoita zvimwe zvawakatakura zvawakuzviudza wega kuti ndaiva nazvo patizera manje pandasvika apaka handifungwa kuti ndichamaneja kuti ndidai beta ndiite ichi nechichi chaakuenderana nepandasvika. I want to say to you, Mwari uchakubatsira. Mwari uchakubatsira. Apana chakatanga in your life chinowina pasi. Don't give an excuse. Amen. Ukarota uchinzi uchaita mambo muIjipita uika Joseph uchirota iwe. Uchirota chimuka pamuseni uri kuchidii kutotaurira kuyangu hakusi kushaina hakusi kushaina kana kushaina wako mundarota zvisote zvichikota hakusi kushaina naye kwaari musoro wake hausi kuunderstand
kuti zviuswa zvinokota apa zvakaverengana nevakoma manje kuti apa pana narupeni anakadana vari pauswa ipapa vakaverengwa vese kwaari hazvitorera chinhu kuti pane munhu ari pauswa ipapa ndingaone gadhi ipapa ndingaone judha ipapa hapana vanhu apa paakaudza vakoma vake vanoziva kuti hakuna uswa unorotwa maari uswa uyu ni judha uyu ni gadhi uyu ndiani unoziva kuti problem yako navanhu unoziva kuti problem nezvinhu zvakakukomba ndosaka zvichikurumidza kusimudza maoko against your life because zvinoziva kwauri iwa hauna interpretation izvo zvine interpretation izvo zvinodudziro zvotoziva kuti zvawarota izvi kureva kuti uchaita mukuru but mukanengera muhope Mwari vanetsika yekupamadzira but dzaakuzorota izvo pane zuva nemwedzi chiri warota zuva warota mwedzi hapana baba but vachingodudziwa ureverona baba futi wapinza baba naamai fumiyai wapinza baba hanangori baba naamai ndaona zuva nomwedzi but vatoona kwavari mberi kune madreams kune zviroto you have a vision that you don't even understand you can a dream and a vision that you don't understand where God wants to take you. There are things that God speaks to your life zvekuti ukanzi tsanangura kuti unoda kuenda kupi neunongoti zvinhu zvandirota mazuva anaya listen to me. I don't even understand certain things, but I've come to say God will help you. Amen. God will help you. You will be helped by the Lord. You will be helped by the Lord. You will be helped by the Lord. Zvimwe zvinhu zvauchamira iwewe uchinzi itai chichi. Number one, ndikutaura izvozvo kuno mumwe mwana wangu asina kana kumbodzidzira area iyoyo. Asina kufundira direction iyoyo yauchamira ndiwe waipapo manje waufanira kuenda aukambodzivisa kuti kuenda sei. You will be helped by that. Maruchaenda newe ikoko ndakunani uchafamba newe kuenda newe kuma area ausinganzwisisi. Wamboenda kunyika iya usingazive kana nzvimbo waungazive sachepere vanhu ndopaunoziva kuti nganda uchenjera kakuzungaita zikaenda kawanga usina kumushanda here ungaita uri paairport wangu tosazosazoenda zvake kunyepera vanhu kuti ndodada tauri nemunhu unozobvunza uona kuti munhu anotaurwa naye ende kana waakuspeed apa taime uda kuti uda kuonekta kubvamo kuti upinde mudenge unenge uchabvunza munhu echiona kuti ndikuda kuendawo vanangu but iye manje anobva hakuna zvinhu asingazive ngaaende newe kwaunoenda ngaaende newe ngaaende newe. I speak a blessing over your life. Inzwi raMwari rinoti Mwari makamuropafadza, Mwari makamuchengeta. I speak protection over your life. Simuka mwanangu mangwanani ano. Mighty God. The devil says Mwari makamuropafadza, makamuropafadza Job. Mwari makachengeta Job. Mwari makamupa pfuma pane zvaanobata namaoko. Zvinhu zvake directions also they are protected by the Lord. May the Lord Jehovah protect you. May the Lord Jehovah protect you. May the Lord Jehovah protect you. You are protected by the Lord. You are protected by the Lord. Oh my God. We declare that protection of the Lord upon your life. Father, in the mighty name of Jesus, we declare that protection of the Lord. Hallelujah. Mwanangu, Mwari vakakuchengeta. Dati Mwari vakakuchengeta. Vata open and have your dreams. Mwari vakakuchengeta. Vana vako vakachengetwa na Mwari. We live in such a time that is a threat even to familyhood. We live in such a time vana vedu are so threatened, but I want to say to you, you are protected by the Lord. Drugs are rampant, but may the Lord protect your child. May the Lord protect your kid. Mwari ngavachengete vana.
pfuma ngaichengetwe naMwari wekudenga. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Toda kuti Mwari uve muchengeti wedu, uve mubatsiri wedu. That verse alone. Tikona mata kuna Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. This is the word of the Lord in Deuteronomy chapter number 28.
The Bible says, kuropafadzwa kwose kuchaitika kwauri, uchateverwa nako kana uchitevera inzwi raJehovha Mwari wako. Ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda mako. Kubasa kwako iko ndo munda wako iwo. Mwari ngavauropafadze, ucharopafadzwa. Zvibereko zvomuviri wako, zvibereko zvomuviri wako, vana vako ngavaropafadzwe. Vana vako vachakongorerwa. Vana vako vacharopafadzwa naMwari. Zvibereko zvomuviri wako nezvibereko zvevhu rako vanoenda kuminda. Zvibereko zveivhu zvichakongorerwa naMwari wekudenga. Ngazviropafadzwe. Those that are farmers, may God bless you. May God bless you. Nezvibereko zvenzombe dzako, mombe, zvipfuwo, nezvibereko zvemhou dzako, namakwayana amakwai ako zvicharopafadzwa. May God bless. May God bless. Mwari ngavaropafadze zvibereko zvezvipfuwo zvako. Dengu rako nemudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Zvoreva kuti sosi yepaunodya Mwari vakuzopakongorera, Mwari varikuzoropafadza. Patinokanyira chingwa Mwari ucharopafadza. Ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. As you come in and as you go out, may the Lord Jehovah bless you. May the Lord Jehovah bless you. Jehovah uchakukundisa vavengi vako. Come on my brother, Jehovah uchakukundisa everything that is fighting against your life. The Lord Jehovah uchakukundisa. Oh my God. Vanokumukira pamberi pako vachauya kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. My God, my God. You know, people can agree to fight somebody. People can make caucuses to fight your life. But listen to what the Bible is saying. The Bible is talking about throwing confusion. Even in my caucuses, a man who will come against your life. United. But the Bible says, oh, there is division that is coming their way. As God is going to prosper you. Jehovah ucharaira kuti uropafadzwe pamaguta ako napazvose zvaunobata namaoko ako. Ucharopafadzwa panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Uchakongorerwa naJehovha Mwari wako. Mwari ngavakuropafadze, Mwari ngavakukongorere. Hausi kuzova muswe, uri kuzova musoro. Hausi kuzova mukundikani, uri kuzova mukundi. Hausi kuzova murwere, uri kuzova mutano. Mwari ngavakupe utano wakakongorerwa naMwari, wakaropafadzwa. Ndinotaura kukongorera Mwari nekuropafadza kwenyu pamusoro pemhuri ino. Ngavaropafadzwe vachipinda muguta, varopafadzwe vachibuda. Baba vedu ndinovakomborera nekuvaropafadza. Makadaro minzwi renyu munokomborera panyika munoropafadza imi Mwari. You empower your people. I pray for them. Ngavapiwe simba nemi, vapuwe kukona, vapuwe kukwanisa naMwari. Tavanyengeterera nokuvanamatira. Ropafadze rivatevere kudzimba, riende navo kumabasa. Ropafadze ripinde navo chero pavangapinda. Ndanamata vavanokuvakumbirira. Mbiri kukudzwa nokunamatwa. Ndinozvipa kuna Mwari wakaita denga nepasi. Takukudzai nokukuremekedzai. Muzita raBaba nereMwanakomana noRoho Mutsvene. Amen. Praise the Lord.